Let's preach about Truma. Trumas media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas media, Bulawa, Trumas, Mutare, Trumas, Hau Maswingo, Trumas, yeah. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Ucholocho, Trumas media, Trumas, Plumtree, Trumas, Kecheka, Trumas, Hey. Trumas media, Trumas Tichi is everywhere you go. Tinokukwazisa eZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi irari kuzuva tiri munzvimbo yekuwadzana extension. Ndofunga munotondera zuro paya kati chikupai nhau yevana vakapararira mumotokari. Vana vanokwana kuita vatatu, vaviri vemhuri imwe chete, mumwe wacho ari maneighbors. Ndo nhau yatafambira kuti tinzwe kuti zvakamira sei, nekuti kutaura kuno kwatiri kuita panga pakutendera ruma yekuti mondi yakabatwa. Naizvozvo tada kuti tinzwe kuti ichokwadi here kuti yakabatwa kana kuti kwete. Ndosaka tasvika pane ino misha. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshapa, Sendwanze Zimbabwe. Tinokurudzira kusubscribe ku Trumas Media, taking you to another level. Trumas media, Trumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Trumas media, Trumas everywhere. Zvinopari zvinhu tine vatorere navo vauyawo kuzorwadziwa nesu, saka vari kudawo kuona muchiita. Ndavaudza kuti munana maititi vari kushaurawo munongorinzwa izwi neramaititiro chikwa chitsinhira ari pasaidi hanzi prophetess ikoko vachitsinhira variko. Saka vati vanodawo kupinda voona zviri kuitika muno, saka vanoimba henyu vanotamba Musati matanga regenza tine matambudziko. Ndikamira panapa ndiri muzukuru wepano ndinonzi Ronzeri Nyati. Chitiko chikaitika panapa chikatisirisa zvisingaite. Pane zvinezvi vana vakatorwa vakaendeswa kuhospital tikutarisira kuti vachaitwa postmortem, asi hatisati taziva hedu kuti kubva kuma 8 pavhurwawo pano zviri zvekuitika.
kusvikirawo kumasikati hatisati taziva kuti zvinhu zvichafamba sei. Tikangomirira wabuda waenda kuhospital. Imimi ndimi mune mwana mumwe chete kana kuti vana vaviri vakavanda? Panapa ndopasekuru vangu tine mwana mumwe chete vanga aripo. Aiva mukomana ndiye akasangana netsaona. Iye anga ine makore mangani? Ane 3 years. Ndiye anga ari mukuru? Pepane anga ane 4. Almost 4, anga ane 3 and 11 months ndiye anga ari muumbi. Sasa mangonzwa muzukuru achitaura urongwa hwamaoko ehurumende nekuti postmortem inoitwa mumahospital ehurumende. Saka hatina program yatati taronga. Program inongorongwa chete kana mapurisa azouya akatizivisa kuti toita sei. Ndokutanga kuronga program. And parizvino hatisati taziva kuti tiri kunomoiga kumusha kana kuti tomoiga kuno. Hatisati tagara pasi taona kuti tinoita sei. Saka mangonzwawo kuti zvakasuwisa nekuti hatina kudenge takaexpecta kuti mwana angatisiya pazera ireri nenguva yatisiyana nekuti mwana angasingarwari. Saka iko zvino vanhu vakaungana vemunharaunda vari kutisapota varipo, vana maititi nana chipo vari kutoimbawo vari mukati umo kureva kuti tiri kusapotawo nezimbabwe yese, vari kutinzwirawo urombo. Pane makuhwa ari kutendera kuti hanzi munhu abatwa ichokwadi here? Kana abatwa zvinenge zvichiri kumapurisa, isu tisati taudza, isu hatisati taziva kuti kune munhu wati abatwa. Programu yedu mamiriro azvakaita takaswera tiri pano nezuva tichironga strategy yekutsvaga nayo vana. Saka vemidhiya vakauya ndopavaitivhunza zviri kufamba sei. Tikati isusu tiri kutsvaga vana, tatsvaga pese kwatanga kufungira tashaya, asi vane zvinani ukaomusha sevagari vemuno mapurisa, nekuti mapurisa akatinonokera kutipa attention. Vanhu vakanoripota musi wa1 kuma12 vakaenda pabhesi peda, then vatarara vakaudza vanhu kuti endai munosecha mega, isiti kuti polisi dai paripo payakauya. Pamwe zvese zvingadai zvisina zvosvika, pamwe taigona kuona vana varimo vachiri kufema, kana kuti taiona hedu vafa asi vasati vaita decompose zvavakazenge vaita. Nekuti kuti tive nechokwadiwo chekuti tizoti zvii zvakaitika hatisi kuziva. Iye zvinotangomirira veforensic kuti vatiudze kuti chii chaizvo chakaitika. Statement dziri kufamba dzichitaurwa dzekunzi pane muneiba ari kunzi ndiye akauraya vana manyepo. Vamwe vari kuti mhondi yakabatwa. Ndazokota rimwe bhuku ratiri remushaukwadzana extension ndikati ari kuti mhondi yakabatwa, tiri kukumbirawo picha nekuti hapangangobatwa mhondi. Ndine foni ndinogona kungotorawo picha ndodini ndokanda. Saka izvi zvokuti kune munhu akabatwa, maneiba achona ndiwaya apo neapo ndo vachona vakafira. Saka neiba iri kuzonzi ndo yakabatwa yakauraya. Zvimwe zvachona vanhu ngatitaurei kwatisina kuswera, ngatisataure kwatisina kuswera, nekuti pamachona unotaura nepasiripo zvekunzwa ngatisataurei. Inini chandinongopindura muzuva ranhasi, tamirira mapurisa kuti atore matanho avanotora, ndochete zvandingataura.
chikomba chaenda vasikana yamate vasikana vanowana chikomba chaenda vasikana vakaipi yamate vasikana vanowana chikomba chaenda vasikana vasikana yamate vasikana vanowana chikomba chaenda vasikana vasikana vanoona vasikana vanekumi vasikana varipano vasikana vasikana vanoona vasikana vanekumi vasikana varipano vasikana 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 vanekumi vasikana varipano vasikana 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 vanekumi vasikana varipano vasikana vasikana vanowana chikomba chaenda vasikana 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 vanekumi vasikana varipano vasikana vasikana vanoona vasikana vanekumi vasikana varipano vasikana vasikana vanoona vasikana vanekumi vasikana varipano vasikana vasikana vanoona vasikana vanekumi vasikana varipano vasikana vasikana Tingataura kuti tinoonekana kutanga ndekuti ine hanzvadzi yamai vane vana vairi vakashayika andisira meseji kuti kuona vana handisivaona akawekopana tikaita zvasaita tiedza kutsvaga vamwe vana vangadaro vaine pavari hapana patisina kupinda tikatsvaga nzvimbo dzine migoti tikatsvaga nzvimbo dzine matsimbi vana hatiri kuvaona takaenda kumapurisa kukuwadzana 2 tasvika kumapurisa kukuwadzana 2 tichisvika takabva pasendwa meseji kubuda kuno kuextension pane mwana awanika kuarea inonzi Partridge ndabva patumirwa mafotozi emwana wayo vanhu tikamhanya tichiti pamwe ndiye tikaona mwana asiri tikatumirwa mameseji pane foto remwana raisegureta ainzi awanika pakuwadzana yakanga iri kuwadzana primary yekubhangeti tikaona zvichiva kuti mwana haasiri anga aine masimilarities evana vataitsvaga asi akanga asiri vataitsvaga tikabva ipapo takanga takumbira mapurisa kuti sinzi pari kunzi kune mwana awanika kuPartridge mapurisa zvazvakadii kuti tiende neni tinobatsirana kusecha tione kuti zveshuwa ndiye here kana hasi mapurisa vakatiti havana manpower pakuwadzana 2 saka takazodzokera kukuwadzana 2 kuya tikawana ripoti isina kuitwa zvakanaka takadzokera nababa vevana kana ripoti isina kuitwa tikatitangidza kuti ripoti ichitanga kuitwa ripoti yaitiwa vachibvunzwa zvavaibvunzwa takazokumbira kuti ndisi takatokumbira tokumbira kuenda nemapurisa vambonosecha isitaiti ngatisechei padzimba dziri pedyo zvikada vana vane mumba mavari novakangopindwa vakarara mavachina zvino saka mapurisa ande munopinda musechi tikava nemapurisa kunoku tikangopinda kuti pane chatinosecha tikungotora mastatement saka isitaitarisira kuti kuuya kwatakaita nemapurisa mapurisa aigona kunopinda mukabhaki vachisechawo mudzimota bhozi munhu akanga atakapedzisira kuona vana aive patakishop yepakabhaki ipapo saka uita kuti mapurisa anonopinda achisecha mudzimota achitarisa asi mapurisa anakuita sekudaro vangotorekoda mastatement avo ndobva vaenda
saka tazogara tikaramba tichiita hedu masekizi tipaga zvikada vana tingavawane neimwe nzira asi hatina mawaniro akanogona kuita vana vedu. Takachizoti tabva paya ava manhero acho takamboedzwa kutsvaga tikatendera tikatsvaga pese hatina patakawana vana. Nezuro makuseni tikauya tichikondinya nekutsvaga vana. Indakazosvika kunoku I think around past 12 ndopandakasvikawo pakaungana vanhu apo pakazara vanhu. Kutanda ndakasvika ndakanzwa noise iri kukona uko ndopandakaona vanhu vakaungana apa. Vanhu vakanga vakuita protest against mapurisa. At the same time vanhu vachida kuti vaende kuvapiwa authority yekusecha vega mudzimba. Saka vanhu vakanga varipo together with the councillor vachida kuona kuti zvikada tingawane vana neminzi asi vana havana kuvawanika havo. Saka pabhuku revanhu raifamba richimacha richidaro ndopakabuda madzimai tu vakasarira kumashure ndovakaona nhunzi. Pabhuku revanhu pane madzimai akaona nhunzi dzibuda pasi pemota yerudzi rwebenz yegreen iri mukabati. Mota inoratidza kuti haichafambe yane nguva yakakura. So madzimai aya achishamisikawo nekuti nhunzi dziri kubva pai asi vakanga vasingafungire kuti ndopangadaro muine vana. Pakuti ako nhunzi dzazowanda kudai dzabva kupi ndopakadedza varume vakanga vakagara panapa vanosanganisira mukoma wababa vevana vari vepanapa vairana. Varume vaya ndopavakaenda vakati regai tingovhura tione kuti zvikada mune chinhu chakafira mubhuti remotikari. So mukoma wababa vevana handi akavhura bhuti. Achivhura bhuti ndopavaona muine vana vakafa vari imomo ndopavavhara. Ini panguva yandakasvikawo vanhu vakanga vatoungana vana vatoonekwa akanditi hatsano vana tavaona vakafa vari mumo tinogona kukuratidzai tivhure muone zvakaita vana. Ndati ayo zvaiko zvino hatichatarisire kuti muvhure taakumirira mapurisa. Mapurisa ndo anozoya achivhura. Saka tiri panguva iyoyo kuti takamirira mapurisa kuti auya achivhura. Pane pasi pamba pakawanda vanhu. Pane murume akangouyawo akanga akapfeka uniform yeblue achiratidza kuti anoshanda kuchipatara. Akasvika akanomhanya pabhuti remotikari akanopfeka masurgical gloves. Mamhanya pabhuti remotikari ndobva avhura bhuti remotikari. Saka vanhu vakatanga kumubvunza kuti ari kuvhurirei asi vanhu vemidhiya vaivepo vakatombomumisa kuti aikona kuvhura. Ndobva avhura ndoma zvangoita zve30 seconds ndobva avhara. Tinoona ndopakatorwa vhidhiyo riri kuzoseguleta izvozvi rine mapictures emabhodhisi evana riri kutenderera musocial media rakatorwa murume yavhura. Saka ndiri mumwe munhu akanokonfranda murume uyu kuti kosei wavhura apa. Murume uyu akanditi ndiri mupurisa. Ndikati ndangachikumbira kuona ID yako yechipurisa uye zvoutiudza chikonzero chekuti kana uri mupurisa unongosvika uchivhura here. Urikuda kuvhurirei chii chaurikuda kuona chii chaurikuda kuziva pamusoro pevana ava. Chautadza kutsvagawo hama dzevanhu nhai ndimi hama dzacho here uye tionesane titaurirane. Ndobva achinja statement akati ndafonera member in charge zvakuita sekuti atumwa namember in charge kuti enda unovhura. Member in charge tipe nhamba dzamember in charge dzaakatipa dzakanga dzisingaiti tione call thread yako inoratidza kuti wangaitaura namember in charge. Takapa shaya pairatidza kuti pabaitaura namember in charge paya. Ndobva murume uya taita sekuti takanetsana naye ndobva atizira mumota yerudzi rweextrail yered yakanga yakamira pasaidi paroti. Ndopinda mumota imomo tikazoita tiri kutaura naye tikazomutora parutivi. Akati inini ndanga ndichifunga kuti zvikada semunhu wehealth vana vangadaro vachiri vapenyu. Saka pamwe vanga vachisafoketa ndaifunga pamwe ndaigona kuva resuscitate. Ndo chikonzero chaakatipa ndo chaanga avhurira mumota ine mabhodhi evana. Tikati asi vana vanga vevapenyu here iwo uchiona nhunzi dzichitenderera zvadzaa dzichiita zviya. Tikati saka pawavhura waonei ndaona kuti vana vakafa. Tikangomubvunzawo mubvunzo wekuti iwo sanesi wepachipatara unobvumidzwa here kusetifya kuti munhu akafa. Tikati handibvumidzwa ibasa rachiremba. Saka mamwe maquestions atakasara tiinawo sei munhu uyu aita nharo dzekuti pari kurambidzwa kuvhura iye amhanya kunovhura anga achipavhurirei anga achida kuonei uye zvanga achida kutorei. Asi mubvunzo mukuru watiinawo ndewekuti vana vedu vakanga vari vana vanobva pagore ne10 months ndeye mudiki
mumwe wake ane 3 years mumwe ane 4 years. Nemakore avo vana ava chiri kutinetsa kana kuti chiri kutiremera ndechekuti vana ava vangagone kuvhura bhuti remota vopinda vonozvivharira mubhuti remotikari vega. Tifunga kuti zvikadamei pane munhu avakakumbira kuti tivharirewo here ndobva avavharira, kana kuti pane munhu akazouyisa vana vafa here mubhuti remotikari akangosiya avakanda. Saka iko zvino izvi tangomirira mapurisa, mabhodhi akatakurwa nemapurisa, tamirira kuti vaite postmortem yatakangomirira ndoichatipa result tione kuti pane foul play here pavana vedu kana kuti vana vakasafoketa zveshuwa nekuzvivharira kwavakaita mubhuti. Saka iko zvino ndochimiro chiripo. Tine timu yatato dispatcha makusenana yaenda kumapurisa kuti vanonzwa programu yamapurisa yacho inogona kuitika zvarini. Ndikati zvaiko zvinezvi ndo mamiriro akaita nyaya yedu, ndo maitikiro akaita nyaya yedu. Ndokuva ndo mashoko andingangokupa. 25 dzamateo vasikana vane chikoma chaenda vasikana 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 vane gumi vasikana pano vasikana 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 vane gumi vasikana pano vasikana vasikana vane gumi vasikana pano vasikana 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 vane gumi vasikana ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana siyana zvinorwadza zvinopisa tsitsi, asi ndiyo nzira yedu tese kungoti mhombe iyi inofanira kuti ibatwe, nekuti ikasabatwa anoziva zvichaitika zvakare mangwana ndiani. Ndochirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Paine zvinenge zvatora nzvimbo tinenge ramba tichikuzivisai. Endoreshamba ndozita rangu, ngatisangane munezvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi tichikuyeuchidzai kuti musakanganwa kusubscribe kuTrumas Media. Trumas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.